Akarandira ndinozwa chiremerera kunge ndina mufundisi pagindi mugindi redu revemuganga FM. Aiwa, neniwo ndinodakara zvizhinji. Ndinobonga maningi kana ndinoti Mwari vatitira zvakanaka zuva ranhasi. Pane zvatichasangana nazvo zvakati wandei. Ndinotenda pazuva ranhasi. Ndinogona kuti Mwari wamuhambisa zvakanaka kuti mugome panapa handiti. Aiwa, hapana chitsotsi. Mwari vanotifambisa kana zvinhu zvese zvichinge zvakangotenderwa zvakaiswa muruoko rwaMwari tinofamba nenyasha. Ngatipembere kuna Marure. Amen. Alright, vanhu vangada kuziva mukoma Madunge kuti anobozi Madunge wacho ndiani in detail kana kuti zvakakwana. Ya, ndinoda kuti ndizvitende kundibvunza pamaita pakanaka chose nokuti kana ukange usina kubvunzwa ugoni kutaura zvausati wabvunzwa. Yes. But kana uchinge wabvunzwa manje unotaura zvawabvunzwa. Zita rangu inini pachezvangu ndinoitwa Edwin Madunge. Edwin Madunge anoberekwa kunonzi kuBhikita. Kubhikita akaberekerwa kunonzi kuMashoko Hospital muZimbabwe kuMasvingo. Right. Madunge adaro saizvozvo. Akaberekwa nababa vake vanonzi Silvanus Madunge enda mai vake vachinzi Silvano Sicilia Muchaireka. Vanobva kwekare kuBhikita vachiberekwa ikoko. Mai vangu mera tsoko, baba vangu mera moyo. Saka ndiri mera moyo akakwana. Alright. But ndakambonzwa kuti vaira moyo havana mutupo. Hakuna zvakadaro. Ndiani akataura izvozvo? Chese chiri kurarama chinofamba nemoyo. Saka munhu wese anongonzi moyo chete. Chinongonzi moyo chete. Chiri kurarama pachinhu chipenyu. Imimi munongoera moyo. Moyo wemombe. Alright, wemombe. Exactly. Okay, maita sekuru because inini mai vangu moera moyo. Ndagara ndazviona because isusu vazukuru vedu vanochengeta ndebvu sezvinoita izvozvo. Ndagara ndazviona izvozvo. Okay, thank you. Right, vanhu vangada kuziva Reverend Madunge kuti why muchinzi Reverend imimi. Yeah, zvakanaka izvozvo. Reverend Madunge kuzodanwa zita rekuti Reverend Madunge rakabva pakuti inini pachezvangu ndakakura ndichinyengetera ndichinamata Mwari. Ndakakura kuchechi inonzi Zvapupu zvaJesu Apostolic Church yaitungamirirwa nababa Chirwa. Ndichizobva ikoko ndikazenge ndava muguti navamukuzi kuzvapupu zvekare. Saka Reverend kuti vazodanwa kuti Reverend vakazobva muzvapupu. Ndokubva vazotanga inonzi sungano navapostori vaJesu Apostolic Church inova nhasi yava kunzi IFC International Families of Christ. Ndinotenda kuti ndo pakabva zita ravo rekuti Reverend zvakangotsanangurwa kuti mufundisi. Yanditika. Right, tinopa kutenda vateereri. Wamakadai kuteerera muri kuteerera kubva kuna Doctor DUBE ana Reverend Madunge vanoita zvekuemba. Muchazwa zvakawanda ipapa. Vataura kuti kuzidhibana kwedu tichazwa zvakawanda. Interview yedu taitanga na 10 minutes past 3. Tiri kuipedza na 20 minutes to 4. Saka tinokumbira kuti munenge mwakayayeya mweitambira padhuza nditi kange kuti ndichapa nguwa yekuti vanoda kutaura naMadunge anditi amurekete navo. Saka nguwa ichiripo andisati namba izvi anditi chimbogara ipashi mumbo yayeya anditi right mukoma ngatiti inini chanyanya kumuudza panapa chinyi chemene. Ya, inini kuti ndizouya kunoku inyaya yezvinhu zvandakatanga. Basa rekuimba randakatanga aridi kuti ndingorinzwira mumba mangu chete. Ndakashuva kuti nyika iterere inzwe uye tichirumbidza Mwari tiri pamwe chete mubasa rekuimba irori. Ndo zvakonzera ndouya panapa kutsvaga bedzi kuti vanhu vazive kuti pavanonzwa masongs achirira pese pavanonzwa vasangoita zvekufungidzira, vanofanira kunzwa kuti takataura naye muri mwoyo, takatogara naye paredhiyo sezvatiri nhasi, kuti vari kutoziva kuti tiri tese. Saka tiri kutoteerera, munhu watiri kuteerera ndiye watiri kunzwa. Ndosaka ndiri pano. Okay, thank you so much. Tingati makatapira nezvekuimba mukoma. Ya, kuimba uko ndingangoti chipo. Ndopa tinganzwa zvakawanda kapo. Ya, ndo pacho pane dingi ndingarose. Kuimba ka akungotangi pamasongs anenge atouya paredhiyo atati atinoita kutozwa panapa nditi. Like yanga iri kurira Vasikana vanegumi. Kuimba kune history. Like yamakuda kutibhuira panapa. I am proud kuzwa zvakadaro. Right. Nyaya iri panapa ndeyekuti zvekuimba izvi handina kutotanga nekuda kuti ndakura. Zvekuimba kubva ndiri kuchechi ndaitomboita makwikwi naPastor Vengere. Tainamata tose zvakadaro saizvozvo. Tichita makwikwi, tichita makwayas kuchechi. Kuchikandwa mari vanhu vachifara vachinakirwa kuchechi ikoko tichita makwayas. Saka ndakabva pasi ndichingonzwa kuti chipo chiri mandiri ndechekuda kuimba nokuti ndakangoti chero ndiri kuchikoro ndaiva kumakwaya kuchikoro. Alright, kuchikoro maimba futi. Kuchikoro ndaimba futi. Right. Saka patakaramba tichidaro saizvozvo ndakangokura ndichinzwa kuti zvinofanira kuramba zvakadaro. Handifaniri kuzviregera. Saka panguva yekukura uchifamba unowana vamwe vanokuudza kuti no
dai wanga wagona kuti iwe pache zvako uzvigadzire zvinhu izvi ukazvigadzira zvikaenda pamhepo zvinenge zvinonakidza mani. Saka ndakabva ndashuvira kuti zvinofana kuti zvidaro. Like muchipuwa advice mukacharangarira here kuti akakupai advice yekuti mutange kuita zvekuemba pamhepo izvi. Hanzvadzi yamai vangu inini vanova ndibhishopi vaMukhuze parinhasi vakandidzidzisa zvinhu izvozvo, vakandipa mweya wokuti ramba uchinyengetera uchiverenga bhaibheri. Saka mukuverenga muya munobva zvakawanda, uye uchiudzwa zvakawanda saizvozvo ndoda mwana anoteerera. Saka ndaivateerera pakunzwa zvavaitaura vachindudza kuti unofana kuti iwe pache zvako pamakore anoteerawo tofanira kunge takunzipawo pamhepo tichiimba zvichibva pauri. Like manzwirwa ava kutoitwa kuti ndo advisor vachitonza kuti mwana wangu akutoimba, vakutoza kuti wakuimba, vanofara nazvo. Thank you so much. Yes. I'm proud of that. Right, saka imimi muchitanga kuimba mataura kuti makatanga kuimba kare kubva muchiri mudiki, mufanira kuita kuimba kuchechi, kuchikoro maita kwaya. Saka muchizotanga kuimba ndikuzobudisa zvemasongo kana kuti albums makatanga kuimba. Ya, ndingati chakatanga kutangira zvese ndichikuti pakuzonge ndichikura udero ndichidzidziswa ndakava neshungu dzekuda kunyora music. Saka ndainyora ndichinyora ndobva ndamudzitora ndobva ndadziisa pane vanotaipa ndobva vatanga kudzitaipa kuti ndigare ndinadzo ndichizoziva kuti zvinhu zvangu zvinofana kufamba zvakadai. Saka kufamba nekufamba kwemazuva ndakazombobuda 2008 ndikaenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ndaisangana nevamwe vanhu vandaisangana navo vachitengesa madhiski uchiona kuti uyu munhu ndomuziva, but zvinofana kuti neniwo ndizoti mangwana panotengeswa dhiski rangu. Saka ndabva kuSouth Africa 2010 ndichiuya kumusha ndakabva ndatova neshungu dzokuti ndinofana kuimba, but zvaindidhonzera kure nepamusoro penhau yemari. Saka kufamba nekufamba kwemazuva pa2019 ndo pandakangonzwa shungu dzokuti ndinofana kutoimba gore iro rineri ndinofana kunge ndichitoreleasa album yangu. Saka ndakaimba Vasikana vanegumi 2019. Saka Vasikana vanegumi yacho it's like album iri kana kuti isong yakangomira iri single track. Album yakadaro saizvozvo yakazobuda pa2020. Pa2020 yabuda takaenda futi kunoilonja paGZU Campus Radio pamasvingo. Okay. Saka ine 5 fine. Pane zvamatotaura zvatondidakadza. I think zvakakosha kuti vanhu vazive kuti pamuri kutotaura kudai mabva kupi izvezvi, because vanogona kufunga kuti pamwe mabva mama hatch zvakanaka. Inini kutaura iko kuno kwandiri kutaura ndambotaura pekutanga paipa ndichiti ndiri chizvarwa chekupikita handiti kumasvingo. Yes. Right. Asi inini ndakazotama kuzobva ikoko ndobva ndazogara kuzaka kumasvingo kwekare dhuze kuchiredzi ndokwandabva kuzaka kwabenzi muchiuya panapo wadi 26 kuti ndiri kwenda kuve muganga FM ku interview VCR. komana I'm proud of that. Right, regai timbonzwa song yavakaimba Rev Madunge inoti Vasikana vanegumi.